mzukuru yo boy here apaka special kakatogara kega ndochi chakadare ichocho apa smart ndakamechesa kudhara ikoko saka 102 ndakanonyundura number dzemuzukuru ndakaenda ende harambe Esh, mahwana zvina kutombomira mushe. Esh, pakatoipa. Hi Mukoma, are you speaking to me? Mzaya ndiri kutongodhabhura hangu kamahwana ndakatarisana nawai. Esh, pakaipa mungaito time here sister. Yeah, time ndinadzo. It's 1:15. Okay sister, saka pakaipa. Esh, mahwana. You look so troubled. Chii chiri kumhanya your nerves? Care to share? Esh, muri kuona kuti chii my sister? Mahwana zvinhu zviri pasi last number, hazvikwizvi. Okay, manga madi kundiudza, maybe ndokuti tigone kubatsirana. Kochiko, asi mashoterwa nemari yekombi kani, ndikuitire transfer neeko cash hanzvadzi. Maya, kushoterwa nemari, kudhara ikoko muzukuru. Anyway muzukuru, ini ndinonzi detective officer in charge CK, ndiri pamutora shanga apaka, ndiri mukuru mapurisa ese ipapo. Really muri mupurisa? But muri kuti muri CIO here kana kuti muri CID. Ko police inozoita rasta musoro here mukoma. I'm now confused. Balance me here. muzukuru boys. Okay sister. Ndotanga kupindura zvipi zvacho manje nekuti mvunzei mangoti vhuruvhuruka. Saka ndichaziya kuti ndotanga kupindura zvipi manje. I don't know imimi. Just answer chero zvamunenge mapindura. Okay sister, double breaker. Ini ndiri kweseka ku CID neku CIO neku ZRP. Neku ZPCS, kwese koko ndidoto operator maibata, dosa kamuru kuona kandiri kuchema chema. Okay, wow, that's nice. Ndine crash nema CIO manjenini. Zekudare re mzukuru, urukona rasta re msoro erikairi, notori disguise ya ndaka puwa kubasaka, yekuti ndinofanyira kupinda muvanhu kandiri musivi. Zvekuti hapana kana anofanira kundidhabhura kuti ndiri officer, dosa kauri kundiona ndakaloga msoro. Okay, bro, ndazvinzwa zvese izvozvo. Now tell me kuti muri kuchema chema neko. Because ni mabasa esa mina wai. You must be someone ari very well up. Hamfaniri kunge muri stressed, so what's wrong? Iwe mzukuru ndakutokula ina banga ka because watune crush neni kasaka. Aiwa, ndangandisina kuti ndine crush nemi as in... Maya mzukuru relaxika. Ndichona kuti ndoita sei, ndongo kutarisira katupfuti kwa ndisingashandise kudini kwangu. Ndongo kuburukira. Plazi kune plazi rangu kariri kwa boro kura ndaka puwa ni mtunga miriri. No kuna kutokuende sa eko koka kono manager eko ko once ndaka enda. Hii, are you for you na iwe? So my name is Violin Sha, nenu ndo kuda. Mzukuru boyeri, ndandi chifunga kutika uchambotile gandimbo tanga na nofunga ndo chichaka dare ichoshi. Asa uskundidao kaninaisha. Maya mzukuru ndisikutok believe isa zikudaro. Iwewe mzukuru pedu paepaeka. Pa wato shika ndatenga ndiri stress dinenya ya Rambo kandweri kutonditemesa msore izvezvizvi. Rambo? Ndiani ye? Balance me please Rasta. Uri munhu wekupikwe iwe. Hausi kuziya Rambo ye? Hausi kuziya Rambo wokuuraya muprofita kumareserva uku. Akazouraya futi mapurisa. Yeah, ndomuziva. What about him? Ndini ndaitofanyira kunzi ndite nyaya dzacho waiziya. Ndaitofanyira kakudraiva chikopokopo chakaita kunomutora kwamutare. But ndakaramba waiziya, saka vatungamiriri vakutondikandira kamatombo muground. Okay, daddy. So, it's daddy detective. CIO, CID, officer in charge, CK. Ko inzwa ka Honeybay. Ndine nzarasha. Wadi umbo ntingiro kana shwama. Aiwa baby bato wakadaro mukoma rasta ndimbuya vani vavo. Ndinonzi daddy detective. CIO, CID, officer in charge sergeant CK. Itatinzgo ukatadza kuita ndobva ndaziya kuta usi serious neni waiziya. Okay daddy CK. Esh, pakaipa baby. Ega ndione kuti ndingaita sei. Nekuti last week yese ikai ndaito shandira kujoza ndakatoshika neziro maneru. Handisati ndachinja maranzi angu. Okay daddy CK. Saka I can use mine, then mozo ndisotaka na mchinge mabu antika. Officer Tokyo Madi, about 10, left, right, left, right. Officer wako ndia niko na iyo. Moro kama na mzuguru, wambo ipuko mzuguru wakanaka kudai chikombele. Do type zangu gaidi. Mjama ndochi ichaka dare chochu. Mzuguru nukona wakawa ndi chef watino shanda na waka kusaidi kweduku. Wanonzi officer Tokyo kawariku department re stock theft. Wanona neze mumbe nembu zine madata kazi nenge zabiwa nechichi za kangu wanda wanda iku. Okay, magadie nyo officer Tokyo. Moro mzuguru, ini ndinonzi Ingrid, ndiribe mkazi banda ndaro uraba. Tete kira ndu kunyepe mzuguru. Jama ndochi chakadare chocho putseki man. Inda mchida ugerema sini sinabasa ya mimi.
Ibvai panapa endei kwamanga muchienda faster faster sati ndakuponchuletai bombo clat. Nai baby ko chiko ungabva watuka officer ava zvakadaro here? Ingomuregerera tiende kani. Iwewe chikombero nonditi kwai bombo clat ndinozera newe here inini? Ndokona kupunzumura mfano wakafunga bamba wakapfakare kare. Anyway, rega ndikunyepe muzukuru, chikombera mupurisa boy. Wakambomonepa mupurisa ano rasta mumusoro. Hai wao. Ah, euda Tokyo, ko inzwaika pedu pai pai. Iwe nyarara wazwa, musoro no mapomomo pomomo. Iwe kamugandega karibe kunakaba, mukomana wako ndoshanda nayo makuwa mazinyengeromo. Iye ndi assistant wangu anochera makuwa, ini ndiri supervisor wache ndinofushira. Iwe wakambomboepa mupurisa ano tsambwa yakadai. Ah, muzukuru inzwaka, mira ndikulaine. No. Kana uri CID, budisa ID yako ndibva ndaziva. Ah, kweda atiteka zvema ID. Tinongoita zvekusunga mbavha chete nekudzibholonja. Oh, wazviona kamuzukuru. Kuribe polisi yakadai ba never. Iwe chombajembanje, kwaina gawe unze mari yacho maziso kuno michochoroko yakatura pa Christmas wakasabhadhara. Handei, kuno makuwa foya roda kucheriyo. Shotiro ikweyo. Ah, zvaendwa zvadhakwa izvi.